Zvinhu zviri kuramba zvichingovhundutsa zviri kuitika muZimbabwe veduweka, kutanga tiri mugehena, kutange taamazuva ekupedzisira kudaro. Nyaya yemoto futi pane imwe yakabva kuitika nezuro manheru kuna Willowvale, kana muchiziva kuna Willowvale, Geneva 10 uko. Kune pane garaji remabhazi neumwe anoita zvematai ipapo. Saka matai ndo akatanga kusimudza moto mumatai imomo. Mabhazi ndokutobatira. Mafire brigade akazouyawo akatraya kudzima, but you know what it is, kana zvinhu zvakaita sebhazi chikanzi chabatira moto chinozongodzimwawo kuti pazongosara scraper kazhinji kacho, but damage inenge yatoitika. Saka ndiri kungoti amana, zvinhu zviri kuitika muZimbabwe ka, ha, aiwa, zvekutoshamisa. Takamutanga tichiti mbareka, kukauya umwe wayo kuna kudhuze kuna Chata, umwe moto wayo. Iko zvino zvita Willowvale. Ah, imi, ingowo moto after moto. I don't know kuti chii chiri kunyatsoitika, hama dzadiwa. I think zvoda kutombonyatsokutomboti zvitomboongororwa izvi, because ameno zvinozongokaruka zvasvika nekwamuri nharo chero mukadziita. But hai, ndangoti ndidarike nepapo guys, ndichingokuonesai zvimwe zvinhu zviri kuitika. Ha, hazvina kumira mushe. Situation yacho yakutotyisa. Mabhiriro akuita zvinhu kaya akutovhundutsa.